Chiwenga sounds alarm. Danger ahead of Mnangagwa team extension plot. Hazvina kumira zvakanaka the ruling party ZANU-PF. Panoona kwanzi VP Nkosazana Chiwenga has spoken out uye achipa warnings kune zvigananda pamusoro pemaconstitutional amendments achiti panguva inoyi vagara kuramba vachiendera mberi nawo dzemaconstitutional amendments pane zvakarongewa nevakomana vari against the 2030 plan. Dzarapinda mashuka kuda panguva inonyogwa ne the bold truth. Vari kuonekwa kunzi nyika yose people they are being intimidated, vanhu vari kuiswa fear. Tikuona public gatherings vanhu vari kutorerwa mafoni, vamwe vari kurohwa, vamwe vari kudzimirwa mamaiki, vamwe vari kuabductiwa. Kuri kungoitira kuti vanhu vakwanise kusilenziwa vasaopoza the amendment bill. Dzarapinda mashuka mudanjiko panguva ino ndobva subscribe or like on the bell icon. Bold truth nomudanyira chiti Vice President Nkosazana Chiwenga is reportedly cautioned ZANU-PF top leadership that any move to tweak the constitution and prolong President Emmerson Mnangagwa's rule without putting it to public vote could spark serious political fallout. Ndimo mashoko anotaurwa naVP Nkosazana Chiwenga chiti aiwa izvi zvichakonzera zvinhu zvakakurisa. Aiwa panguva inoi the ruling party ZANU-PF ichasplita chaiko inoda kuti vanhu vanenge vakuya panguva inoi vakucontradicta maviews. Zvinyasobuda pachena even in the Politburo people have noted vakazviona kuti VP Nkosazana Chiwenga pamwe chete nemalieutenants avo people who are supporting the referendum vachiti 2028 and kumapolls vari kuya panguva ino vachiflasha nezvigananda vachiti zvamuri kuronga nhau dze2030 vachiti maconstitutional amendments against it ngatizvimirei panguva ino noda kuzvinoviolata the constitution. Ndakomesa kuchema idonza fungura aim to deep pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, catch it on the bell icon.